Zatendo na sekuru. Asikona ngani iyo na mamuna? Nyawe ruitira yone murumere. Andina sekuru. Andina. Uona kani choka basi baba impata chinyazi masi. Musho nyawe rubuda pa glass la sekuru inonzwisa kunyara. Kana tsitsi zvakare. Uyu akafuna kukwatira na mamuna. Uyu aitoda kuroorwa zvakanaka nemurume. Kana akafuna kuita uputa. Kana kuti akada kuita uhure. Akamuti mako chikanga. Ainzwa munhu wake uchiramba hana yake chirova. Ndizvo zvochaizvo sekuru. Akazviitira zvakumanikidza. Akazviitira zvekumanikidza. Anoramuka ate kuma 4 hora, ate kuma 3 hora, atagona ate padindi rachauruka. Anzi akangoda kumanikidzira kuzviita anorara kubva kana kuma 8 kuma 4 dzemakuseni kusvika kwachena ozosvika kuona ari paguva rachauruka. Ndizvo zvochaizvo sekuru. Ndaishawe kuudza sekuru. Hapana anotiteerera sekuru. Sekuru ndaishawe kutaurira sekuru. Nyamala chipo nyamala. Sekuru. Sekuru tibatsirei sekuru ndatambura sekuru. Enda kumanda. Paguva rangazi yako. Sekuru ndatambura sekuru tibatsirei sekuru ndatambura. Nyamala tibatsiri watani uchirira. Chipo. Sekuru. Pamanda. Mwana mudiki uyu. Ari paguva akangomanikidzira chete. Sekuru ndaishawe kutaurira hapana anotiteerera sekuru. Nyamala mulai. Sekuru tibatsirei sekuru. Wanyanya
Samia.